Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti ndaifanira kuti dai ndakaita sei. Ndakazogumisidzira mukoma ndauraya mukadzi wemurume wandiri kugara naye wemuno muSouth Africa. Takatochata mukoma uye zvekare mapapers emuno ndatova netemporary residence permit yemuno muSouth Africa. Saka nemurume uyu mukoma kuzosvika tichizotanga kugara tose tichizochata, izvi ndo zvakaitika. Ainge aine mukadzi wake mupurisa wemuno muSouth, saka ndainge ndichiitira mukadzi wake mapeace job ekuwacha. Saka dzimwe nguva ndaizotadza kupedza basa ndobva ndachizorara pamba pavo Saturday neSunday, ndozomukira uri musi weMonday ndichienda hangu kubasa. Saka nekufamba kwenguva murume uyu izvi ndo zvaakazotanga kuita. Ainge ava nesystem yekuti kana ndiri kumba kwavo kana hwava usiku aikwanisa kungogara muliving room achiona zvake TV achinwa doro rake. Saka ndaizomuka usiku mukoma ndobva ndaona kuti munhu anenge ari muroom mangu apa akabata pfuti, obva atanga kuzevezera achinditi ari kuda kurara neni. Saka akatanga kundibata chibharo achiti ainge achida kunzwa kuti vanhu vakadzi vekuZimbabwe vanonaka kusvika palevel ripi. Zvose izvi zvaiitika akandibatira pfuti achinditi usaudza kana munhu. Saka dzimwe nguva aingouya obva aisa pfuti pasi pepilo obva atonditi uya tirare tose, ndobva ndabvuma. Kubva zuva rekutanga haana kana kumbogara akandishandisira butiro, taingoita bonde pasina kana kumboshandisirana dziviriro. Saka later on I then discovered kuti iye nemudzimai wake vose vari vaviri vainge vari HIV positive. Mukadzi wacho akazofind out kuti ndainge ndava kufambidzana nemurume wake, because ipapo mukoma ndainge ndatovawo Norway kuti apa ndapiwa chirwere ndoita sei. Saka tainge tava kutongodanana. So ndakazoti ndaenda kumusha kunoona vana amai nevana. Ndipo apo paakabva achizonditumidzira mamessages akabva ati ugare kuZimbabwe ikoko. Ainge ari mukadzi wacho ainge achinditumidzira mamessages akati ugareko kuZimbabwe ikoko, nekuti kana ndikangonzwa zvichinzi wadzoka kuSouth Africa, muSouth Africa munetse munyika mangu, ndinokutsvakira vanhu vakakuuraya iwe and it is very cheap. Akatondiudza mari akatoti ndakatobvunza vanhu ende ndakatodzwa kutoti imari kuti unge uchipfurwa iwe uri imbwa. Mukoma ndakabatikana ndikabva ndati first of all murume wake handina kana kumbogara ndakamuitira kana maactions, ndiye aiuya nepfuti obva andinongedzera pfuti obva anditi ndoda kurara newe ende usatomboita noise. Saka ndainge ndichitya kupfurwa nepfuti apa ari mupurisa futi on top of that. Saka ndakabva ndachizobatikana, asi ndakabva ndati hazvina hazvo basa kuJoburg handichadzokeri. Ndainge ndiine ex-boyfriend umwe wandakadanana naye tichiri kuchikoro, aingondinetsa achinditi achiri kundida this and that. Saka ndakabva ndachizongoita desperate ndikataura naye ndikabva ndati handitsvakiriwo basa. Akabva anditi basa rei? Murume ari kuno, uya ugarezve nemurume wako. Ndikabva ndati alright, hapana problem. Kana kuri kunzi unondivimbisa kuti hauzombofi wakandinetsa, handina hangu problem nazvo, ndinokwanisa kuuya tinogara ende ndichida kungoti ungochingondibatawo zvakanaka, usazondirova ende usazondirwadzisa kundihurira. Akabva anditi I will never do something like that. Saka chainge chichingondinetsa ndechekuti saka ndichamuudza sei kuti ndiri HIV positive, because mukutaura kwese kwatainge tichiita hatina kumbogara takambotaura nyaya iyoyo. Semunhu ainge achingondikara ainge achingonditi huya mani huya. So I had already agreed. Ndikabva ndati ndisati ndaenda kuvhenda ndava kumboenda kunobata
kubatsirwa. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzibaba vemuvillage medu. Madzibaba ava mukoma ndaigara ndichitongovatya, vanotyisa, like munhu anongogara akaunganirwa nevanhu ende vanobatsira ende vanongoita mhiko dzedze dzekuti kana uine munhu anenge akakukanganisira unongoenda kwavari, kana kuuraya vanouraya munhu, havatomborina kana basa nazvo. Pamberi pevanhu pasowe ravo ipapo vanotoita mhiko vakatobaya munhu. Kana ukauya nefoto rake votomubaya munhu iyeye anotofa same time. Saka ndainge ndichingovatya ende handina kumbogara ndakafarira kuenda kusowe kwavo, but nekuda kwedesperation ndakaenda kwavari ndikabva ndati munhu waMwari motondibatsira. Vakabva vanditi ndinokwanisa kukubatsira, hapatomborina kana problem. Saka vakabva vachizondigadzirira minamato yekuti ndige ndichizova ndakachengetedzeka muSouth Africa. Ndakabva ndachizopinda muroad ndikapinda mubhazi. Ndakati ndava mubhazi mukomanashe ndipo apo pandakabva ndachizofonerwa nemurume wangu. Akandifonera akabva anditi uripi, ndikabva ndati ndiri munzira ndiri kuuya but I can't come to Joburg. Akabva anditi why, ndikabva ndamuudza kuti ndinotya mukadzi wako because akati ari kuda kunditsvakira vanhu vanondiuraya. Akabva anditi ndanga ndatokufonera kuti tige ndichikuudza kuti munhu kunoku hakusisina. Ndikati what do you mean? Akabva ati kwandiri mukadzi wangu afa like how? Akabva andiudza kuti ainge akolapsa ari kubasa. Zvinhu zvakandishamisa mukoma. Ndakazoti ndotaura namadzibaba, then rwendo rwangu rwekuvenda ndakabva ndatongosiyana nazvo, then ndikabva ndatongotanga kutongoignore my ex-boyfriend achindinetsa achindibvunza kuti uripi. Ndainge ndoignore because ndainge ndava kuona kuti there is no way kuti ndingamuudza kuti ndafunga kudzokera kuJoburg kumurume wandainge ndichidanana naye. Saka ndakabva ndangosiyana naye. Ndakati ndiri munzira ndokubva ndachizotaura namadzibaba, ndokubva ndachizovabvunza kuti nai madzibaba, hamuna here mimwe minamato yamakandiitira in secret because ndiri kuudzwa kuno kuti amai guru vadonha vakafa. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti madzibaba vainge vakandiitira minamato miviri. Vanomwe munamato wavainge vakandiitira, munamato uyu uri very dangerous. Vainge vakandiitira munamato wekuti ndichingotsika chete ivhu remuSouth Africa then zvinobva zvatonoconnecta nemuSouth African mukadzi iyeye obva atorohwa nezvinhu zvainge zvichazotumidzirwa namadzibaba. I did not even know and I had no idea kuti ndo zvavainge vakaronga izvi madzibaba. Saka mukomanashi vakabva vachizondiudza kuti ndaitofanira kuti ndige ndichitoenda kumurume. Ndikadarikira ndikaenda hangu kuJoburg. Ndakati ndauya kuno kuJoburg ndokubva ndachizotanga kutaura nemurume ipapo paainge atori pafuneral tikatoorganiza. Kandiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichigara samwe aizopota achizoya achizondiona. Zvose zvainge zviripo. Saka the family then discovered kuti ndainge ndichiri kufambidzana nemwana wavo. Vakapopota, especially amai vacho vakapopota because muroora wavo muSouth African vainge vachimuda ende vaitobheja vachiti handidi muroora wekuZimbabwe ini. Saka mukoma ndo zvakaitika ipapo. Handina kana kuzombowana peace murelationship yangu. Murume nekuda kwekuti iye anofila guilty because akandibata chibharo. Akabva anditi I want to show you kuti I love you. We then went in secret. Takaenda nemafriends ake ndivo vainge vari mawitness. Iniwo ndikatsvakawo mawitness. We then got married. After we had gotten married tikatotanga kutofambira nyaya dzekuti ndige ndichizowana temporary visa. Ndikatoriwana temporary visa mukoma, zvese zvichitofamba zvakanaka. Saka hama dzemurume padzakazviziva, especially vamwene vangu vakapopota vakati Zai waroora Zai, handidi Zai pamba pangu, handifi ndakamugamuchira munhu iyeye. Saka iye nekuzivawo kuti akandibata chibharo plus aigara achingondikumbira kuti please usambofa wakaudza kana ani zvake kuti ndakakubata chibharo, especially family yangu. I'm really sorry nezvandakaikuitira, but ndinewo zvikonzero zvangu zvakakonzeresa kuti ndige ndichikubata chibharo because I was going through a lot of depression. Akazondiudza kuti mudzimai wake ainge akamuhurira and he discovered zvinhu zvakawanda mufoni memudzimai wake. So it was sort of like aingoda kungoita revenge but ainge achishaya kuti revenge nani. Ndikati but ungaita revenge yekundibata rape uchindinongedzera nepfuti, rudo rwakaita sei? But that is a story for another day mukoma. Akabva anditi anondikumbira ruregerero, ndikagamuchira
ndakapika ndikati it is okay, ndigere zvakanaka paya mukomanashi, but ndiri kungoshungurudzwa navamwene, ndichishungurudzwa navamwene kudaro zvakazoita kuti ndige ndichiva desperate mukoma, ndikati right now ava vamwene vangu vari kuti havandifarire, no matter what I try to do, she shows me kuti havatombofi vakandifarira, no matter how good I try to be to her. Ndikataura namadzibaba mukoma, ndikabva ndati madzibaba, ndimi makambondigonera, itai futi ndigonerei. Ndakabva ndachizodzokera kumba, ndokubva ndadzokera kumba takabva tachizoenda musango namadzibaba. Musi wacho iwoyo takatomukira makuseni, ndokubva tachizotanga taita munamato, takabva tachizoenda musango. Taenda musango takabva tachizoenda pamuti wemuhacha, vakabva vanditi muti wemuhacha vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichitaura nevadzimu vangu. Ndokubva ndachizotanga kutaura nevadzimu vangu mukomanashi, vakabva vanditi ndinge ndichikurura topu yandainge ndakapfeka zvekare nebra. Apa ndainge ndiine mapictures avamwene vangu, ndikabva ndanzi ndinge ndichibayirira mapictures iwawo avamwene pamuti iwoyo wemuhacha, ndikaita zvekubayirira nebakatwa. Ndakatanga ndaisa picture ndokubva ndaribaya nebakatwa. Vakabva vanditi chipfugama utaure nemidzimu yako. Ndakapfugama pamuhacha ndikatanga kutaura nemadzimu vangu, ndikavaudza zvose zvakaitika, nyaya yandakuudzai, kubatwa kwandakaitwa chibharo, kumbunyikidzwa murudo, apa ndainge ndava nepamuviri, apa vamwene vangu vasingandifariri, uye zvose zvakaitika. Saka after ndabva mukutaura nemadzimu ndikabva ndanzi ndinge ndichirovera zamu rangu pamuhacha, ndikaita saizvozvo mukoma. Pakangosimuka chimwe chamupupuri, vakabva vanditi minamato yangu yainge yagamuchirwa nedenga. Ndobva tadzokera hedu kumba kwavo, vakazondivakira umwe munamato. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizoenda kuZimbabwe nemurume wangu. Ndakaenda naye ndikanomugadzira mukoma. Vakamugadzira zvekuti anongoteerera inini no matter what. Zvose izvi ndakazviitira kuti ndinge ndichichengetedzawo marriage yangu. Handizivi kuti ndinganzi ndiri munhu ari bad here nekuda kwezvinhu izvi zvandakaita. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu. Hanzi pane zvose izvo zvandakaita ndinganzi ndiri wrong here. Let us try to speak with him in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mu-comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Ndakati ndaenda kumba kweimwe mbinga iyi ndakasangana nayo handichatauri hangu mazita, but patainge titori kubhawa ikoko tainge titori nemamwe masocialites mukoma. Pressure dzimwe dzatinozopiwa pamasocial media pakaipa. That story mukoma I will share with you another day, but do not tell anyone. Ndichakuudzai vanhu vatainge tiinavo. Saka takati tiri mune kamwe VIP club paya, zvose bo. Ndipo pandakabva ndachizokechwa neumwe murume uyu mukomanashi ndewe kuNigeria. Saka iye ingochani anotogara neimwe mbinga yekuZimbabwe futi. Apa murume yeye ane mari, so akabva achizonditora. The first night takaenda tikanorara kuhotel. Akabva ati hey, my husband is home chichichichichi, we will go to my place one other day. Bo paya. Then we met again at this other club. Ndeipi zviri sei ndiwe? Hapana kana pressure. Ndobva tachizoenda kumba kwake tikabva tachizonorara. Fast forward mukoma, he invited me to this other party. At that time mukoma ndainge ndava kudanana nevarume ava vari vaviri, chandinenge ndichingodai mari mukoma. Ndaidanana nemuNigerian nemuZimbabwean. Shura rakazoitika ndiine murume wekuzimu mbinga iyi. So ndakati ndiri kupati, we then started talking. Ndakatomona muNigerian musi iwoyo kuti ainge aine kamwe South African ainge akaisa ziso rake pakare. Ndikatoziva kutoti zvanhasi ndikaita zvekupisa ndinobva pano papati ndisina kana mari. Ndoita sei, ndakabva ndachizoenda
kune Muzimba murume wacho. Ndikabva ndachizotanga kutaura naye ndikabva ndati ndiri kutoda mari, ende ndava kutongoti chero anditora ndava kutoenda naye. Akabva anditi no ndiri kuda nezvako, handeikumba, but let us try to do it as quickly as possible. Tobva tachizodzoka kana tikanoitawo kana 1 hour kana 2 hours po. Ndikabva ndati hapana kana pressure. Takabva tachizoenda kumba. Takati taenda kumba kwake ndokubva tachizonopinda mubedroom. Pose apa pandainge ndichirara nemuNigerian ainge asingamboende nini upstairs, but musi iwoyo takaenda upstairs. So when we were in the bedroom, there was a couch, a very beautiful couch by this other big sliding window, and then there was a very big bed. Aiwa bedroom yacho yakanaka mukoma, munongodziva ngochani kuti dziri very smart. Mumba imomo mukoma mainge makaitwa imwe deco. Kana isu vakadzi hatisvike ipapo ngochani dzine imwe smartness uniqueness yakasiyana nesu vakadzi. So takazoti tarara pamubhedha parohwa 1 round yakasimba, ndokubva tachizorara pakauchi. Saka by the time paakazorara neni pakauchi, komana ndanga ndaneta, saka akazongondisiya ndakangofenta ndiripo pakauchi paya, iye ndokubva achizonorara pabed. Magetsi akabva achizoenda, ndokubva ndabatidza hangu torch. Foni yangu yakazosvika pakupera moto, ipapo ndainge ndatobatwa nehope. Saka ndakazongomuka usiku, ndakarota ndainge ndichibatwa zvidya zvangu, but munhu ainge achindibata zvidya ndainge ndisingamuoni, ndaingonzwa kungoparwa. Pandakamuka mukoma, like ndainge ndiri kuhope, zviye zvekuti unenge uchiri kuhope but wobva wavhura maziso. Ndakaona kuti painge paine munhu ainge akamira pahwindo mukoma, akapinza maoko ake nepahwindo akandibata mumabvi mangu umu, akabva avhunduka pandakamuka because ndakasimudza musoro. Ende kusimudza kwandakaita musoro mukoma, ndaita sekunge ndainge ndakagadzikwa simbi pahuma pangu apa. Saka akavhunduka ndokubva anyangarika. Ndakabva ndachizotarisa kumubhedha. Pandakatarisa kumubhedha mukoma, ndipo pandakabva ndachizoona kuti mbinga yangu yainge ichiripo pamubhedha, but painge paine rimwe zinyoka mukoma. Zinyoka iroro rainge rakakura zvisingaite, apa yainge iri shato. Saka pandakati ndichidongorera, same time magetsi achibva adzoka, ndikaona kuti zvechokwadi yainge iri nyoka, because nyoka iyi ndakatanga ndichaiona muchiri murima. Kuzosvika magetsi achizodzoka ndo pandakabva ndaona kuti yainge iri nyoka yechokwadi, ndokubva yanyangarika. Akangomuka akabva andibvunza kuti pane chawaona here. Ndikabva ndati what do you mean? Kuonei? Ndatomukawo izvezvizvi nekuti magetsi adzoka. Akabva atodzokera zvake kuhope, but akangoita sekunge munhu avhumuka because akangomuka maziso ake akamavhura zvainge zvichityisa, ndokubva atongoti pane zvawaona here. Akanditarisa mukoma. Saka ndakavhunduka ndikabva ndati baba ava vakandivhurira ziso kudai, kukana kuri kunzi ndikavaudza kuti ndaona kuti manga makamonerwa kumagadziko enyu nenyoka, kukana vakabva vandiuraya. Ndakabva ndati handina chandamboona ini. Apa ndainge ndatobatwa nefear, ndainge ndava kutya kuti munhu anokwanisa kana kuzondikuvadza kana kundiuraya nekuda kwezvose zvandainge ndichiona mukoma. Handina kana kuzomborara usiku hwose, ndakangorara ndakagarapo pakauchi. Apa ndainge ndava kutya. Akazombomuka akati uya urare pabed. Ndikabva ndati I'm fine by the couch. Kuzosvika mangwana acho makuseni, ndokubva ndachizomuka makuseni kana kugeza. Handina mukoma, ndainge ndichitya nekuda kwevision yandainge ndakaona the previous night. Ndokubva ndamuka ndikadzokera hangu kumba. Ndozvakaitika izvi mukoma. Handina kana kuzombotaura navo varume ivavo vari vaviri. Apa ndaiti ndabata jackpot because ndaidanana navo vose in secret, vasingadi kuti umwe ange achizviziva kuti I'm sleeping with them. Apa vainge vachindipa mari. Hakuna chinhu chinonzi jackpot muupenyu mukoma. This is what happened to me. Ndakatombosiyana nazvo izvi zvekudhita mbinga dzandinosangana nadzo mumapati, but I'm back at it. Ndine umwe mutambi webhora wandiri kudanana naye, ainge ambori mutambi webhora wekumusha, ainge aine mukurumbira, aitotambirawo mawarriors. Akauya kuno akatanga kutambira mamwe matimu, handichatauri hangu kuti akatambira matimu api emuno muSouth Africa. Ndiye wandiri kudhita pari zvino.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi I'm now dating a football star wekuzimbabwe. Hanzi vakatombomatambira mawarriors nemamwe matimu emuno muSouth Africa ane mukurumbira. Hanzi ndo vandiri kumhanya navo pari zvino. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Zvakangoma hazvo vedu way. Ndichaisa link reTrenza Dating mucomment section. KuTrenza Play maviews haasi kucounta. Ndikufanira kuti ndinge ndichigadzirisa sezvo ndichiti maconfessions apa nekudevelopa app at the same time. Saka ndinokwanisa kutora nguva kuita mamwe maupdates plus nemonetization guys. Kuplay Store takatendedzwa kuita monetization, zvichireva izvokuti macontent creators munenge mava kukwanisa kuvatumidzirawo mastars sezvamunongoita kunana TikTok nekunana Facebook. So very soon that update would be up on the Play Store. Zvekare nekudating uko we are going to try and see kana zvichizoita kuti mapictures ako aunenge uchipostawo other people can also send you mastars, which means kuti kunenge kwava nemonetization kwese kudating zvekare nekuTrenza Play. So let us keep on using those applications kusvika zvaita chete.